ZANU-PF youth leader ATAURA Kandishaya warned members of their party to stop insulting those who put Emmerson Mnangagwa into power. By insulting Chiwenga, you are insulting the president because his power derives from those who gave him that power. Zambira mashoko kudaitwa gopana pana Kandishaya achizamakisa unit. At the same time, panguva ino parikuonekwa kunzi arikuya achida kuisa runyararo achiti vanhu vari kuataka VP Constantine Chiwenga panguva ino ya also attacking mutungamiri wenyika Emmerson Mnangagwa. Pane mashoko anoita kugwa panapa ATAURA Kandishaya admitted chaos iri kuitika mu the ruling party ZANU-PF. Zarabira mashoko atagwa Kandishaya unobo subscribe or like on the bell icon tipinda paendo pake ATAURA Kandishaya banyira chiti vanhu veZANU-PF pakuonesana dzemumba medu muchenjere kuzoshandisa language yeopposition nokuti pakutuka akagadza muri kutuka neakagadzwa wacho nekuti nyakugadzwa simba rake riri mune akamugadza pakuzama kurerutsa mukuru muri kurerutsa nevadiki nemukuru yeye. Mazamiro amuri kuita kurerutsa mukuru akatanga kuitwa kuvadiki vemukuru iye yeka. Musazoti vana vapanduka. Kutukwa kwevadiki kana mukuru wacho atukwa kare hakusi kupanduka. Kana mukuru ava kutukika kudaro kureva kuti vadiki vakutukika 7 times ka. Kana tambo dzepakati papower station dzakusagwina saka dzimwe dzese munzira omo kusvika Harare dzakunzvikazve tichidzitambisa fish. Ngatiparidze runyararo. Mashoko anotagwa naATAURA Kandishaya panguva ino amid chaos iri kuitika mu the ruling party ZANU-PF. Panguva ino ari kuachita aiwa nesu ari kutuka VP Constantine Chiwenga hamusi kuona kuti maakurasika here makutopindwa nemweya opposition. Mashoko ari kutagwa naKandishaya panguva ino pari kuitika chaos achiti aiwa vese vari kutuka either member faction ipi ino subta 2030 or not. Mirai kutukana so vhanai mugadzirisane nawo dzemubato menyu. Mbutidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro peadvice yawana Kandishaya. Pinai comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like chita on the bell icon.